Ratodoka zuva. Ratodoka. Ndopanondorwadzira maningi. Unenge wakutemeseka musoro kuti saka wabike. Woti nekebheji rawakambodya nezuro? Ana mai Rudo ndimuchadya kebheji. Ringochingozondwa kasoseji kachinhuwirira asi mati mabika nekebheji. Ibika. Unozongodai amai Suzeni nakamai Suzeni avo vanondifanira. Panozongowati nhasi ndanzwa nekebheji woti choya ndikugurirewo kasoseji. Wotondipa ndakutobika kasoseji. Rudo handikutembe mwangu. Aiwa ndizvozvo chaizvo. Handikutembe. Naniko anenge ari kufona. Hello. Makasimba here? Handisi. I think you're wrong call. Saka ndiani wangu uyu? Mukuti chiko? Mira. Makadi yenyu? Makadi yenyu Sir Wicknell? Tinofara. Chinzweka aiwa chiregerai kukwata sei. Zvanga mamafona nemistake kudai soka. Tochitongotaurawo nhamo dzedu. Hapana kumwe kunhu kwandai kumbopa ndakakuwanira handi ndizvo. Saka seipapo inini ndinonzi amai Rudo. Ndinogara mumalocations edu. Saka inini chichemo changu chaiva chekuda kungokuonai kubva kudhara. Handiti Sir Wicknell. Saka zvamafona kudai inyasha dzaMwari dzega dzatodonhawo kwatiri. Saka mati ndinotoida mota Sir Wicknell. Aiwa ndoya kuzoona Victor asikachinzwa iseka munoziva kuti asikachinzwa iseka seka mungandipenyu motikari ndinoida handiti, asi motikari yacho inoda pekupakirwa mugaraji. Garaji racho rinoda kunge ndine imba, saka ndofanha kunge futi monditira imba handiti. Mumba macho haungogare njeka wangogara mumba, zvinotoda kuti kababa Rudo mwatsvagirwa kana chibasa kumaini uku wongoita se wobuda woenda uku. Ende kuti baba Rudo abuda futi hazviite kuti futi mwana asara akagara mumba, mwana anoda kuendawo kuchikoro handiti. Saka kana ari ayaya munopa vana aya avanopa mheniwe, avanopa kuti vanoendeswe kuchikoro. Saka unokwanisa henyu kupa mopa mwana wangu Rudo scholarship? Aiwa ndiri kuzvinzwa kuti mati chinhu 1 ndopa ndiri kudzokorodza kuti mota ndinoida, asi mota yacho inoda kupakirwa mugaraji. Garaji racho isi tiri maroja rinotoda futi kuti ndiwanikwe ndine imba yangu. Handiti muri kunzwa Sir Wicknell? Ndava neimba, baba Rudo kuti wangogara mumba chakangotasana mukadzi nemurume hazviite. Zvakutoda kuti baba Rudo vaite se vabude vatsvage futi basa, muvapewo basa chekuita chekubata nemaoko handiti. Kuti vagare Rudo zvino anga asiri kuenda kuchikoro mombowo kascholarship. Hamuone kuti munenge mapindira Mwari vanenge vatinzwira tsitsi. Ndina madha vandinogara navo vatori pasaidi pangu. Madha ava havana mwana ingomwa, asi munokwanisa henyu kuvapa kaakwa sezvo vasina mwana vangadawo GD6 yamuda kundipa. Munovapa henyu kaakwa. Aiwa ndinouya ndokuonai, asi zvisinei ndimika muri kumusoro nana mukuru. Ndokumbiro hangu samai Rudo mongondita henyu Minister of Cabbage kana Minister of Nzungu, ndimuwanawo kaofisi kangu mukati menyu imomomo, hamutishairi ndozviziva. Amai vandinogara navo vanotsvuka singaite, saka mukavaisawo kumaminister of mafuta iwayo ekutsvukisa hamumbovashairawo chavo chekubata. Mahita ndinouya mangwana kuseni. Mwari vandinzwa. Madha kondadii futi Madha? Piwa yenyu mota mega, piwa yenyu mota na Sir Wicknell, piwa yenyu. Kondataza futi simone. Piwa yenyu imimi ndimunotizeva. Kondadii futi. Handimukuona vanhu havaitike navo. Idzi inyasha dzatowira pandiri. Favor from God, grace from God.
dzawira pandiri upon my life. Ndotiwo mother muwanoka akwa nekudawo kwangu kwetsitsi dzangu makutondishaudhira akwa yacho. Ndisiye nai idamu nemoyo wegodo. Rakutobata zvino mangwana kunoedza ipapa ndatogumbukirwa kudai ndinonoitora GD6. Zvakaoma. Ndasunungurwa tendaishe